Amai, zvamakuita zvekuchema munomu muno mazvibvumiro muno munonzi intensive care muno. Kana mauda kuita zvekuchema tokuburitsai panzo manzi. Hamungambozinzwisise doctor. Murume uyu akandivimbisa zvinhu zvakawanda stereki, asi nhasi akundida iso. Iwe baba ushomolemuka zvako. Aiwa, amai, zvamakuita munomu manje ndakuzokudedzerai security manje tokuburitsai pari panze chaipo. Alright, ndanyarara. Asi doctor imbondiudzai, machansi ekuti murume wangu ararama akamira sei? Pane tarisiro here ipapapo? Aiwa, yenyu amai musanyanye kutya zvenyu. Murume wenyu angoita inonzi PTSD, angori mushoko chete. Saka anoita hake zvakanaka. Asi da kukubvunzai mai mambomuita sei kuti asvike pachinano ichi? Imi baba imi mukwane manzwa. Musaite kunge munoroya imi. Ndimi ana sekuru nhiku imimi. Munoti ndamuitei. Asi pane chinoshamisira pakurwara kwemunhu. Aiwa mama, hatisikurwa zvedu. Kana pane chandakutadzirai zvangu sorry. Ko icho chamunodedza muchiti nhikwi ndo chiko naye mai. Iyoyo nhikwi iyoyo yamunoziva iyoyo ndiyoyo. Ndi nhikwi. Ndimbaita kumba. Ndimimi mitepi yevanhu vanobhuruka vakabata mazizi makumbo. Security. Aye, saka ndokudenga naye kunoku. Chinge kwakanaka fani. Maketeni chiraya. Saka ndiribeke ndakugena kaini. Ndoti ndinozoti wakaenda kugena unonotsva nomoto unonzi purgatory. Dai kutaura kuno ndatosara nzara ega ega. Hakuno kudenga cheto kuvarume. Apa ndakatopfeka zvichena. Saka ndikudenga kaini. Saka wakadza wangu amewa shomero wanyepiwa nani kuti ndapfa. Paribeka nangiro zibodzere munondibvunze. Ai, kwesibhine jukiti yekudenga kunoku. Ndakasiya rube kupfa kaiwe. Parasi dai wakapfa iwe type yako isambofa wakaya kudenga bai iwewe. Wasvika sei ino? Wangu. Saka wafenda wakabva watofane brain futi. Kudenga kokuita sei? Hausikona kuti tiri muchipatara here muno. Iwe sibhineji. Ukaedza kundidzoni ndiribe kufa here nini? Aiwa rega ndizvisunye. Tese tiri vapenyu baba. Kufenda chete kwamanga maita paya. Ya, zvakudzoka musoro mangu manje. Ndararamiriko inini warume. Kana. Kurwa kuti ndakufana kurarama ndichimwa mapiritsi nokubaya mazikujekiseni yakakura nenge anoshandiswa panosunuriwa mombe. Kupfa kwakuri nani warume. Manduwe, motongozvigamuchira kakuti ndizvo zviripo. Hapatombori neyekutamba apa. Aiwa warume, vanhu vese vanozondona ndauna nenge katiyo kakwenziwa. Mukadzi wangu amewa shomori ndichamutarisa sei wakomana. Ndakapoiriwa warume. But imimi baba imimi ndeipi yamunenge muchiita imi? Sei musingangwari imimi pamunenge muchiita chihure chenyu? Zvinhu zvatinogara tichiparidza everyday kuti vanhu pfekai kunze uko. Munoteerera here? Hamudi. Haikona kundinyangudza baiwe nyongono yako iyi. Iwo zvaunozivisa chaizvo ukuite muno muchipatara. Iwe, hachisi chipatara chako chinechi, wanzwa? Inini nditoriwo murwere anobhadhara semu newe. Izvozvo tazvizwa manduwe. Asi hamusati mapindura mubvunzo wangu. Muri kuitei muchipatara muno? Full stop nga. Asi wana baba kwamunobva kwakafanana kani. Because pari very tricky because macases enyu akafanana. Avo baba wavo vematevhu vasvika wane PTSD futi. Vari ngonzi vangodonhawo asi kumboziva kuti chichikuitika. Aye, saka wausiwa nani komuno? Vauiswa nevamwe baba wane mumwe murume mukuru nevamwe rasta vanga vachitozvinhuhirawo mupanje panapa. Kone madzibaba kwaiko? Madonha neiko? Ndikupedzisira kurangana tichitaura kamunhau yamadzimai poriketi kapaya. Asi mavhunduka nokudonha iko ndaita. Sori wena manduwe. Handifanire bakukupinzai munhau dzangu udzidze kucha chibage chinyoro. Ndofana kuwana mubayiro izvo ndakaita ndega. Sori manduwe. Baba pakaipa. Remember ika musi uyo wandakaparidza kapasowe ndichitaura nawo yekuti mapostori tofanira kudzidza kuregerera. Warangarira ka? Manduwe. Ndikurangarira. Kwaiko? Kana muchiri kunyatsotondera ka? Ndakabva ndazoparidza futi neyekuti munhu ngaaregererwe kanodarika ka 77 times 77 kana achinge akukanganisira. Baba ndakaparidza pamasowe inini ndikati munhu ngaadzidze kuita mwoyo wakanaka ka. Ndikati munhu wakarohwa dama ipa rimwe dama. Marangarira ka madzibaba? Iyoyo manje ndo inobaya madzibaba. Izwai, ini ndakaitora ndakaisa mwoyo mangumu. Mukuona inini madzibaba. Mukuona kuregerera. Kare kako takanoporika shotiro ikweyo. Oneka madzibaba, ini munhu akantorera kapisi komunda wangu womapuno, ndinobva ndampa zvese nong'ombe dzo, nomagejo, nomukadzi wanguyo. Imimi doctor, dondipai mvura ndimwe, haikona kuvhura maziso anenge uchibunyuba. Alright baba, ndichadedza nesi vokuba vakuigirai mvura, but dai magona mambomira kutaurisa, because tine matesti akawanda atoda kuita pamuri kusanganisira HIV futi. Aizvi, imimi doctor imimi chiko nemimi. Zvana HIV zvamangutaura izvi zvabva nekupi futi? Baba washomolesa hwere wangu wepamoyo. Inzwaka. Handiti unozviziva kuti vakadzi vedu ava havatembekeka ende vanopinda-pinda. Ipapo manje ndo panorira manduwe. Chingafirimini chakaimba wani kuti zvamanje ihondo nemujolo kudarika zuva uri kupisa mujolo magalisi toti bodo atifire mujolo tenga simende uise mumoyo wada mujolo.
usanyanye kuspaisa kana wamuda, zvinhu ngazviitike automatically. Tangai manyatsofunga, chimbotererai dokta wemagitare. Ya, kana wakadaro sawira wangu ka, uri kunyatsondinzwisisa at least. Rega kandisarambe ndichitenderera ka, inzwa ka ingredient wangu. Ndine nyaya yandoda kutaura newe. Taura hako iwe, indidori bebasa nechinhu baini, ndakareva kare na paghetto. Ya, ndo pane nyaya yacho ipapo. Hausiriwo wega ka uri kufira muchipatara munomu wangu. Neniwo ndiri kutofawo sha. Ndo zvandifendesa ka nhasi izvozvo. Haikona kutaura zvakadaro baini. Saka ukedza kureva kuti pamasvondo maira wakauya kumasuwo iwayo wanga watonyopora kare. Wakaoma shamwari. Hausi kunzwisisa zvandiri kuedza kutaura inini. Aiwa ndazvizwa. Wakanyopora madzimai paghetto. Tiri mubhazi ribodzi reshamwari. Inini wakatoo kare kare kakumfana. Kwete izvozvo wangu. Chimbonditeererawo ka mbichani. Wangu pakazongofamba satani ndiregererewo ka. Ndakarara nemukadzi wako ka amai oshomole ka 9 chete. Ende ndakarara nawo after watobva kwapaghetto uko. Ndo nyaya yacho iyoyo. Wati wakatodini? Wati amai oshomole wakatodini? Sorry wangu. Sorry please. Ukanondinyangudza baiwe. Nyongono yako iwazwa. Dokta ndibvise zvimadhiripi zvenyuzvi. Ndakumbopunzumura kamporofiti bomba akambichani. Naimi baba oshomole. Saka mukureva kuti makavata nemunhu ane chirwere here? Naimi we zvangu ini. Maiwe. Saka ndakutorwara kainini. Koma ijire kuchibage chinyoro naimi. Iwe wainoporiwa nasibhine chitamboti chi. Ukanondinyangudza bawazwa. Chibage chinyoro. Maiwe. Madvanakasiya kachipaparika. First half katofunga kawina. Pasokati jikave pamukwidza. Ndabva ndakanyararidza. Kanyanaka musatifananidza. Ndoda kukaundura. Ndipei moto. Ndibve ndakabhabhatidza.